Hey, hi. Guys, we say, mazoro guys, ndakuta basa rekumuka just before live. Kayai guys, kayai. Kodi say. This ngika toshimpane kuti wataka. Muri say kokor. Muri say. Kodi say. What did they get chino itching? Should say. Hey, you got to show this age, please. Let me do this. What do you say, way? What do you say? Let's see. Gogo Charity Magorimbo, should say? Bright segue. Oh, it is slow. Why? It is slow there. Joyce Napea. Anna Mamoyo. It is slow for me. Chichibiti. Why is it so slow? Let's get it up. It is very slow. Edna Muchemwa say. Tokozani Mulalea say. Tuone kuti zvikuita apo. Nokadhi Shedunga, Barbara Chinocheka, Modeste Katiyo, Hazel Matsika, Seisita Fadzwa, Njokwe Gertrude. Zviri seisi, how good night Njokwe Geti, nozona Gochimunya, Faustina, Antonita Mutandwa seisi, Felicitas Sangalazi, kuri sei, Loveness Zakaria, Natasha Makiwa, Lily Beauty, Clara Agodi. She say, Adi, Faith Mponda, say, oh, Tula B, she say, Ngwarova, Lokaji Shadunga, Lady Skara B, Modeste Katiyo, Faith in Kama, Nancy 7, Talk Zanim Lalea, Barbara Chinocheka. She say, yeah, that would go. Sister Ndaka charumbira zvise budi simukai chamunorwa sese zvimwe nyenge zviri sei Njokwe Gertrude tafadzwa. Oh my god, mboziva kuti ndabatwa nehope ka ndichigaya kuti ndoita topiki ipi pandarohwa nehope ndichifunga kuti ndoita topic ipi anga akasangana ndandinawo saka there's this one topic here ndati handakunoita iyi nhasi saka manje ndabva ndarohwa nehope ndarohwa nehope ndichiedita vandatovhunduka ndichimuka manje saka pandavhunduka ndichimuka manje matopiki ese aya bvadhisapiya mumusoro mangu ndikati ndakungoenda ndinoita chiro chichati ndisingazivi chero tongotaura. Sister Eunice Maruta sei Barbara Musakwa hope dzangu dzaenda nematopiki anga ari musoro mangu guys, forgive me. Sei uida kupinda mubhokisi zvarini zviyewe Ignes uyu inofanira kupalinga ndichazoti waida kupinda chii vadazokangamwa modestakatiyo tenge tichangoisa link apa vanotoda kuti hafuri kwakudaita sei I don't even understand. Pandamuka ndichinzwa kunge ndakuda kuti hafuru guys, zvinoita were izvozvo kuda mapauda ndashandisa ndichiekera ndichiita album ndichiita vhidhiyo yandaekera ndichiita vhidhiyo yandaposta nhasi kutoona ndamuka ndakuta kunge ndine flu zvoita were izvozvo. Gertrude Ncube, Natasha Makiwa, yes ndakumhorosa. Sister Eunice zviri sei Barbara Musakwa ndokumhorosa ndakudzokorodza riti ndakudzokorodza mirai ndichitanga ndamboita zvakatsamba kangu. Excuse me, ndamuka ndine flu guys, that's not normal. Out in the name of Jesus. Flu enda asitomboida kana nope, it's a no for me. Ndozonakirwa sei musi wesaturday
musi weSunday. Emily N Mapope, Esther Chituni, Rose B Messi Masara. The PM says Run say baba chiro chakaenda kumhorosa. Rumbi zviri sei rumbi dzai mugudu guys. Ndasuwa inonzi chiko happy family. Ndasuwa happy family. Right, pane mumwe munhu nechofunga nhasi. I think pfungwa dzangu dzanga chimbotendera chifunga vanhu vakawanda. Anzaniko uyu apane munhu aipinda mubhokisi ona achifunga nhasi, but problem manje hope dzangu dzaita neeverything dzaita zvokundiba ndiri pakati pekufunga. Munhu enzandakaita so ari kupi? Nzaniko pane munhu ona achifunga asingamboiti 1 or 2 people, but maladies vanhu ndiri kufunga ivo vandai chifunga ivavo vasitomuri kumafesi vari kumaladies. Boss lady boss lady vakaita ipi gezi? Boss lady vari ipi gezi? Ndiwo ndandichifunga. Boss lady hazvichi kumbondiona makomenzi avo kuri sei. Ndiboss lady ndandichifunga. Ratidzo bona ngatite zvekudzima AC pamwe itotowedzera. Batsiro bure esina chituni ndandichitsvaga ikira Sali Chiwara sei ndandichitsvaga ndane 3 days ndisingaimwe lemon tea ndofanira kutozoita. Ndane 3 days ndisingaiite lemon tea. Audrey Shawa sei ndiboss lady yona ndichifunga. Boss lady, how far now? Mandise link boss lady nesister yavo ndovana ndichifunga nhasi. Ndachimbofunga nemusikana ya wekuCape Town wandakazenge ndakungonyorerwa netsamba nanestop ya ndachimufunga futi musikana ye ndoandachifunga nhasi. Pinda nelink guys. Nyaya dzangu dzakawandisa saka ndabatwa nehope ndichifunga nyaya idzodzo. Vafazwa chi muchaonyera mandiite random topic nezuva ndaida kuuya netopic yekuti pane nyaya yandakambonzwa, nyaya yaisitombori yangu, ende nyaya iyoyoka anga ndakaita first hand information kuti ndione nyaya, asi takairwa nemumwe waiva muneighbor wedu, but muneighbor uyu wakazotama. So zvakaita zvekuti mai ava vaita zvekukurosa bhodha. Ndakutotaura sechistori ichocho zvangu. Mai ava vaiita zvekukurosa bhodha. Mai ava achikurosa bhodha manje tizokufunga kuti ndotanga nekabackground kwandiita sei. I think ndikatanga nekabackground. Mai ava kuti vazotanga kukurosa bhodha inhau yekuti murume wavo akashaika. Murume wavo akashaika akudhara. Vanhu vavo vachitori, I think first born ndopanga itori kana grade 2. Ndobva vasara vari shirikadzi mai vai vari single mom. Bva vaita sei vanga vane vana 3. Saka vane vana 3 pepe. Yes, ndapedza leta ndakutanga kutotaura guys. Mozopindawo muchitaura kuti pasitori chenu ndosaka ndati random because ndabatwa neubvisa ndanyatsa kuva netopic. Mai vai manje ndobva saka pakashayika murume wavo. Vakabva vambosara vachiga pamba pakatozopabva mwana wavo first born aita sei atopedza form 4, but zvikaita zvokuti vakazotanga kuita sekuti ganite zvekukurosa bhodha because murume wavo ndaanga ari breadwinner vachiita zvavaita mubato wavo mumaoko. Mai abva vasara vachiita overtake zvemubato wamaoko wavaita. I think kumamusha kwavaiva vakabva vaita sei vabvako nokuda kuti murume wavo akashaika, vakatozouya nehuku dzavo mutaundi. Mumwe watanga kugara nevana vabva vataura futi vamwe sisi vavo vaigara navo so kuti vachengete vana ivaita sei vachienda kuSouth Africa. Saka vachienda kuSouth Africa kwavo ndoona sokuti izvi zvakazotanga kuvaitirawo. Zvinhu zvavaitira vakabva vawana stand. Vawana stand I think ndokwakugara location yacho handingazivi kuti ndeipi chaipo. Ndine zita randoziva but I'm not sure kuti ndiko chaiko kwavakazoenda kugarira.
but mai vaiva manje vakazorarutsa vana vavo 3 avavo. Kune vana 3 ava 1 anga asingaisogona, 1 airova chikoro zvekutorova chaiko chaiko zvekutopiwa maawards nezvatotanga nezvazvo. Then kamukomana ndizoti kakazoita seyangu, asi zvakaita kuti pavaienda uku ndopavaizofambidzana nevanhu vanenge vane madhuna mutuna emastories. Saka there's this other lady wavaiti vakakwira naye bhasi vachienda kujoni kwavo. Lady uyu bva takati sei kutotaura nyaya navo achitoti inini kuti ndizotanga kuita zvecross border inhau yekuti yekuti yekuti, but story inobvira pakuti mukadzi uyu waiva like anga ari muroora. Saka zvakaita zvokuti murume womukadzi uyu akanga ane like senyaya yaitwa zvokuti munhu akanga ane zvinhu zvake. Saka vane maproperties avo ndobva murume uya adi ashayika. Murume ashayika uya hama dzemurume handiti dzakabva dzaenda kumba kwemuroora uya ndobva dzasvika dzikataura kuti isu tikuda imba. But mukadzi uyu manje like zvakataura narudo marwadzosuro zvakasingaiti kuti abude because mukadzi uyu anga ane muchato. Saka ngo vakaenda kumakotsi kupi nekupi kwekuti vakaita sei zvakasingaiti kuti mukadzi uyu vamudzingi. So now pakakada kunota overtake mukadzi uyu paakaenda kumakotsi ndiye akanzi imba ndeyake. Mukadzi uyu anga ane vana vake 2. Asi inini ndati ndomanzwira ndakaita nyaya zvokuzoti pamwe kana pane anoziva nyaya iyi asi achiziva neimwe zhira musazondorera pachipiyaniso, ndo maudzirwa ndakaita nyaya iyi namai vaiva. Ndobva vaita sei, ndobva zvanzi mukadzi uya ndobva ahwina court case nevana vake 2 vaiva. Apa ngwatori vanhu vangu vatori nezvinhu, mufesi wacho anga ane marengenge esingaiti, zimba racho ranga ritorisa dhanda kumaziyadhi kuya kumasebhabu. But nawo zvakazoitika zvekuti murume paakashayika hama dzese dzakauya kubva kunana vatete, vanun'una, nana mwene vese vakauya. Sikanzi wakatanga kuuya ndisekuru kureva kuti vari related kunani kune uyu murume uya, ndobva vauya pamba apa, ndobva vati chichikuda imba, ndobva varamba neimba, ndobva vati aiwa iwe ukata sei imba tikuita overtake. Paakaenda kupi kumakosi, polisi yakauya ikati hazviiti kuti imimi muita sei mutore imba iyi kune uyu because uyu ane muchato anokodzera yekugara pano pamba. Ndobva zvese zvezvavaita zvese vakati alright unoreva nhema wahwina imba iyi kukoti. Isusu manje tirikuda kuuya takuya nechivanhu ndozvakaitika. Saka chihwai manje pachivanhu chiya chakaitika ndechekuti ani vakati vana vatete, vana mai vese vekukuru kwanani kwemurume uyu vakangouya nezvinhu ndobva vatogara. Ndozvakaitika. Muroora pamba apa iwo bva wauya wobva wamuvha in vese hama dzese dzakauya dzikamuvha in. Dzamuvha in kwanzi pekutanga waiti kana kuti ukabika sadza, wabika sadza paipai paunoda kuti unopakura sadza kudaiwo so sadza raichinja. Like I said, ndakuita disclaimer kuti mai avaindirevera nhema I don't know, kuti zvinhu hazvina kuitika I don't know, but ndangotaura imwe nyaya yandakaudzwa ndosa disclaimer, musazondirevera pamuchinjiko, it's a disclaimer. Ndobva anzi vakatanga vakabika sadza, pavanonopakurira vamwe vaiva handitika vamwe vaiva vari kunorya sadza, asi ivo mundiro mavo nevana vaviri avava sadza raichinja kana kutanga kungoita liquid. Ndozvaiitika namai vavo, sadza rotanga kuita zvimaliquid. Mai votanga kuti tiri kudya same sadza ratapakura. Nditi ini ndakupakurirai sadza, ava ngose vari kutorya sadza handitika, but at the same time ava vamai ava vamanjika vakahwina imba yayo nevana vavo zviri kuchinja zvoita zvimaliquid, zvimazerere zhezhiya ndozvazvaita. Hazoshaya kuti ko chii chikuitika because hanzi vakati iwo wahwina imba but takuita sei takukuyira manje nejuju, ndozvakaitika. Hanzi vati kana munoreva nhema mai vari kufaitawo vachiti handibvi panowo. Ndokubva vati kana usati wakuda kubva kunoku don't worry, isusu chese tikuramba tichiuya nezvimwe. Hanzi dzimwe nguva ndaiti ndichitsvaira kuda kutsvaira chaiko chaiko uchitoti ndapedza kutsvaira, waiona kana datya richitanga kufamba mumba, datya chairo mumba, excuse me, richitanga kurira kuti kokoro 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 pavanenge vapedza kutsvaira. Ndozvaiitika. Hazoshaya kuti ko inini datya razobva kupi mumba munomu mandanga ndichitsvaira zvekudai, wotoona kuti datya richitotanga kutofamba richitomuka. Ivo zvavo vakagara vakadai vakamutarira
dzimwe nguva chaipo hanzi ndakavata waigona kutotanga kutonzwa kana shiri ichirira mukati mebedroom ravo, kutorira shiri kutoti kukuru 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 mukati mebedroom ravo. Vobuda mubedroom kuti vati vabude, hanzi ivo vangotsvaga chii another way yekuti uchabuda zvako isati chadi hachataura newe mashoko, isitangogara pano iwo uchabuda one or the other way. Hanzi dzimwe nguva chaiko uchoti chiregaita sewo ndinde kana kuti kunovhura chakati ini ndaitoona zvimwe zvinhu pamwe mukati mefriji munenge mune nyama, ini ndakutoona kunge mukati mefriji mune nyoka, ndozvandaiona. Hanzi ndakatambura zisingamboiti, hanzi kusvika manje pakuti dzimwe nguva ndakavata kana mumba ndagona kuona ndapavhuranda ndichibuda swa manje pavhuranda, ivo hanzi votoseka kutotogara chaiko kutoseka kuti kapwa. Hanzi patinonge takudya chingwa pepe tose tikutorya chingwa takagara patebhuru, inini chingwa chaigona kuchinja kuita vhu chaiko, asi tikudya chinhu same. Hanzi mai vakati nondoita sei? Hanzi mumwe musi ndobva ndatoti ndichitobva kwandaibva ndobva ndasvika vazodi vabudisa chii, because ndaifaita navo, ndaitofaita navo, matatya, shiri, nyoka, zvese zvavaitumira zvese inini ndaifaita ndichiti handibvi pano. Saka hanzi mumwe musi ndakasvika vabudisa zvinhu zvangu zvose vavaisa pazvepegedhi. Vaisa pazvepegedhi, hanzi ndikashauti ko ndopinda sei mumba muvabisire zvinhu zvangu. Ndobva vandana futi polisi payakaenda pepe, polisi hanzi ide sokuti yakatobvapo ichitorohwa nezvinhu, ndozvakaitika ipo, kutorohwa neshamhu kudai, kutorohwa vachitiza, ndozvakaitika. Hanzi vakati isi tozoya sei kuti tikubatsire bhozi isusu tikurwawo nezvinhu panapa. Ndobva vatipedzera naye vemhuri kupiti vapinda mukati megedhi zvazingachaitika kutoireti vaienda sei, zvanzi vanga kutonokumbira maneighbors kuti ndokumbira kupinda mutoireti, kati kwakubika saka aibika sei, zvanzi vaitonokuita zvokutokumbira kuti ndokumbira kuita sei kumbobikawo pekutanga kusvika maneighbors ati hatichakwanisi kubatsirai, ndobva watosei vakutotanga kuvesa moto pafurandi pegedhi pavo, ndopavanga vakubikira. Mai vavo nevana vavo vaviri vakatanga kuvata pazvepegedhi, vakatogara. Hanzi kutogara hama dzavo dzaitobuda dzichitopinda nemota, dzichibuda nemota dzose dzavakira gedhi vachipinda vachibuda, ndozvakaitika. Saka zvaizofamba sei? Ko vakadii kuramba vachifambira? Zvanzi nyange vakafambira sei, nyaya yacho vanga vasingachakwanisi kuti vaihwina, asi vanga vasingakwanisi kuita sei kudzokera mukati, ndozvaiitika. Saka dzimwe nguva chaiko vaigona kutongororwa nezvinhu vakagara pazvepegedhi ipapo. Saka like I said kuti I don't know how far true is this story, ndakaita zvokuunzwa namai ivavo. Saka ndopakazobva nezvinhu zvavo pepe nevana vavo, ndobva vazonotsvagwa maybe kwekuroja here, ndobva vazotanga sei kubatsirwa nemumwe munhu akavabatsira kuti vatese vakwanisa kutanga zvekucrossa border. Vaitawo mari yavo. That's how she lost her house. Vakaihwina kukoti but vakakundwa nehama dzese, ndo dzakatosara dzichigara paimba idzodzo, vavarova nemutakitiki wejuju. Hanzi zvakaoma zvandakaona, ndakaona zvisioneki. Saka hanzi that's basically what happened, and ndo zvakaita kuti vatange kuita sei kucrossa border. Saka ndokaturu kangu kandandaona, I cannot prolong the story because ndakaita zvokuudzwa nemuneighbor. Handise lingi iro, kana panada kupinda ambotiudzawo twawo tunyaya twaunoziva, pindai. Imwe yandoziva ndeyekuti yandotoziva inotozikanwa nembiri yekuti hanzi pane purazi rekwedu kuti hanzi mushandi aivapo akaita zvokurohwa here kana kuti akafira papurazi ipapo. Vanhu vepafemili iyoyo bva varamba, vaipinda imwe kereke, so ndobva varamba kuti hatiti zveuyuyu zvekuenda kunoripa uyu ngozi. Saka up to now vana vaipo vese havakwanisi kukwanikwa, ende season iya yekupenga kana yasvika, vese vanoenda mugomo, vese tinenge tichiziva kuti kune redhiyo yedu yatanga, ende vanenge vachiimba sekuti vari pedo nemika, ivo vanenge vari kure, mapurazi avo ari kure, zikamboiti more than 200 meters away, kana kuti more than amere kuti 500 meters away, handizo ndozvimezha sei, asi vari kure. Saka iyoyo ndio yandotoziva yekumapurazi kwedu iyo kuti iripo a case like that itoriko itozvozvizvi. Vakomana vese vapera kushayika vese. I think ndakamboitaura, saka ndosaka ndoda vachiitaura because ndakamboitaura futi kumashure kuti kune purazi ndozara kudai. Saka up to now ndakutofumbofunga kutoti ko saka vanhu vaya vanenge vane kuchinzi mozatika, ndikutozvifunga pana ndimoziva kuti njira iyo tichibva mutaundi kuna fourth kuya uchiinda nekwabhora kudaiwo, pane imwe mastriti amunopfuura nako, but manje handizoziva kuti malokesheni kunonzi kuchii, but pane dzimwe dzimba dzataiti uri mukombi unonasa kuona kuti
iyo imba iyo, but imba iyi iri amongst mazisebhabha anenge akakura iri amongst masebhabha aya anenge akakura akanaka nemaswimming pool. Iroro zimba rinenge riri one ka riye ratongova old, pamwe pakaita senge pauda kucherwa but hapana kana chakazombofamba ratova dongo zimba iroro. Is that the case yekuti pane zvinenge zvaiitika ndozvada kuwisisa ini koti ikokoko kwataenda nekwabhura kudai so kune zimadheudheu raivako ka kwaiva neimba yandaigara ndichiona ikadiruka ndichivasosha kuti saka imba iyi iri kushaya vanhu vari kugara here, chii chikuitika. Then there is another one uchiinda kwanzi kuchikoko uchiinda uchiinda kunonzi kuchi uchiinda uchida kuenda kubhangeti pane kamukastriti kachazopinda napo ndofunga uchibudai munotoni kuti ndomuchikokoko uchipinda pinda nemumasebhabha kanaka kune rimwe futi zisebhabha rezimba riri kokoko randakangoona kuti dzimba dzisi dzinenge dzakatendereka dzinenge dzakanaka, but that one out imbaka inenge ichingoita sei, inenge yakangoita weird, ingori hamino, but dzimba dzisi dzinenge dziripo dzinenge dzakati nka ipapo pega ndo panenge pakangoti pakangosviba saka ndandihwisi kuti chii chinenge chaitika nedzimba idzi kesi chimbopindewo mumbotiudzowo now ndatozvifunga kuti is that the case yekuti vanhu vanenge vanhingirikina pane madhirama anenge aitika here kana kuti chii chinenge chaitika ipapo. I want to understand guys, excuse me. Ndichombohwisiso hangu nenyaya yedzimba idzodzo kuti chii chinenge chinyatsa kuitika. Kana pane vanenge vane maexplanations chimbopinda munhu asi ndava isina topic yakati twasuka because like I said ndandasei ndabatwa neubvesandaikera saka but dambotaurawo nyaya idzodzi dzedzimba dzinenge dzangosara dzakakwirekera. Yes, nekamwe futi kalast one kandakambonzwa hambusi kureva nema iyoyo manje mumwe musikana ngatitongopesa iyoyo musikana uyu akambenge achigara pamba pedu, musikana mbatanga noroja kudzimba dziya dzikudhuze nekuhighland. Imba iyi ndakatozopaindawo but kubva musi wandakahwa stori yepamba ipapo ndikati handichaendi futi nekuti zvakaitika nekuti pandakaenda pambapa guys zimba rakanaka iroro, zimba rakanaka iroro kukura zingapiti vaiva nematureji mukati weve saka pakapinda kuti anogara muone room tototasa mutori makanaka dzimba dzakanaka zingapiti todii ndadero manje ndototi chiregaita sei right sisi Juliet ndikuona wait a second ndingopedza apapa ndobva taenda kuyakwe musikana zvaakaita musikana munhu wakanaka uya unoona munhu wakanaka kana akaita sanani handichadi kuti hamasi asi unoona munhu wandaona kuti wakanaka zingambiti mumwe musi akuuya akaita akazvimba kumeso kudai kati wakarohwa nani svika ndakarohwa nezvinhu ndakavati karohwa nezvinhu zvokuvaita sei bva atotaura kuti ndakuda kutotama pamba ipapo ndikati ko chii svika zvakaitika nezvokuti dzimwe nguva vanhu vese vanogara mugodhomu yamawakauya muyamuyaka tinoita kuchinjana kurohwa nekuti inini ndakati ndaifunga kuti hazviitiki asi ndakafuma ndakarohwa usiku hwese ndikafa ata ndichichema unenge uita kurohwa kuti muka ndozvavanenge vachiitwa. Then iwe mugodhomu wachoni vakatombobuda vasina kuita sei vasina kusimbira nekuti vairohwa vachidzingirirwa ndasikazivi kuti kune zvika zvakadai andakati handichadzokeri pamba pacho ipapo akatozopa tama haana kutozombopedza mumwe mwedzi wacho wepiri akabva atsvaga imwe imba akauya akazvimba kuzvimba kumeso kudai kuti saka iwe izvi uramba uchigarapo kanza ndogoita sei ndotoramba ndichigarapo ndobva ambofamba chinda kumbofamba kuti ndisaramba ndichirohwa vachichinjana hanzi munguva chaiko anogona kuti izvozvo zvacho zvinenge zvichinikira zvichirova madhoo kana kungotanga kubatisa kana kungotanga kuridza mhere mukoridho anzi hativati chinzwarwo vanhu vazhinji vakabva vatama iyo bva atama hana kupedza mwedzi wecho unotevera. Ngandise uyu zviri sei Julie? Hello, how are you? Uri sei? Bo kuri sei koko? Kuri bo here koko. Hello? Julie? Taura Julie. Ndikukunzwa. Ndada ngokumhoresa zvangu because handina kunzopatangira nyaya ndanga ndichibika. Nyaya ndeyechii ndeye like dzimba dzimwe dzisingagariki dzekuti dziya mwana kokudza kuti apa pagarikira pari haunted something like that. Saka ndinonzwa kuti makambodzinzwa here nyaya dzakaita seidzodzo. Ina handisati ndambodzinzwa zvangu. Hairi bo, no problem. All right, thanks. Bye.
Bye-bye. Alright, iripo. Bye-bye. Rega ndise lingi ndimboedha vamwe timbonzwawo. Guys, I'm not saying kuti ndozvikuitika, but ndikutaura zvandakanzwa. Zvandikangonzwa chete. Zvandakawa. Sorry, excuse me. Hazi admire kida. Kana munhu andaona achinzi ane birthday rega tomboti ariko here akadero guys? Can you tell me? Da kutongonzwawo guys. Kuti is it true or not? Musikana akatokutama haana kana kumbopedza ike. Aya akazvimba. Saka but handizivi kuti chokwadi kana kuti hachisi chokwadi. Like I said, handizivi. Hanzi chii? Isu kwedu iripo imba isingagawi nenyaya yezvinhu. Really? Ndasingazvizivi, ndozvandoda kuziva kuti kera nditombonzwawo hanguwo madhuna mutuno akasiyana siyana anenge achiitika. Kuti dzimwe dzacho manzi dzinenge dzazonyanya kuita dzipamwe dzavakaita ukama pedu manje, saka zvozonetsa kuti unyatsoita kuti turu. But pane hwana ndoziva kuti but iyi manje handingati mutaundi yanga iri yekumaraini, handizozi kuti maraini ukuku inge iri shaisano here kana kuti ikuru rachoni raingonzi pane zviri kuitika kana kuti inhema. Akatotiza musikani, akatiza kutozvimba kutodai ndakuseka ka, but it's not even funny. Akauya achitiza box akatora ndichadzokeriko, ndozodzokera mumwe musi achitya. Ndozvakaitika. Kamundiudzere kuti panyaya iyi guys hapana kuzoodza anoziva guys. Are you serious guys? Kana mafarira dzerudo stereki inoda kutombonzwawo iyoyi kuti zvinoitika here zviro zvakadero. Nokuti ndakaona inoenda nekuzhira kwekuwekera kwabhora neinobva nekuzhira kwekakaita sekunotoni. Hanzi mbuya wangu nababa wangu vakatama. Oh my god. Yeah. Handizozivi hangu kune vamwe guys, handizivi kune vamwe. Kumamisha ndozanga kuti kuna vamwe vanosiya dzimba dzavo vachiti hanzi tatama musha nekuda kwekuti kwane zvinhu. But mutaundi ndobada kuhwisisa ini. Mutaundi ndakaona dzimba 2 dzakadero. In fact hadzisi 2, pane imwe futi ichi 3. Pane pamwe patakambogurira sorry lokadia murwira. Pane pamwe patakambogurira napo so but madheodheo dende maziva mazita ndatotaura kuti location ndeye kwakati. Unyatsoona kuti vakomanaka kuimba ichi chakazoitika haunyatsokuhwisisa kuti ndozvinenge zvaitika here kuti vanhu vanenge vatora dzimba dzavanhu baiginya then vosita pagara ipapapo. I don't know. So yeah guys, ndikakwangotika 30 minutes pasina pinda ndobva ndakata live. Waniteti kuti mukutiudza kuti hapana kumbonyatsosiwo nyaya dzakaitika seidzodzo here. Vanhu vanofarira tudhirama twangu kuti vandiita daumbonzwawo dzevamwe guys. Ndikubva ndakata, ndimborivi nhema, ndikubva ndakata pakashaya anenge apinda ndotokata live ndotoenda. I'm serious. Nhasi handisi kunyanyonzwoda kutaura kane nyaya yefuru yemumhini wangu. Saka nangokupewa example tushoma shoma kuti da kuzonzwawo dzevamwe. Kwasara 1 minute. Kwasara 1 minute kuti ndikati. Aiwa mundiudzewo. Pakangosara 1 minute ndo handaenda. Kwasara 55 seconds. Ndinyanyi kuda kutaura negirikini. Dzipinza ako admai hazvichitoti apinde nhasi. Zviite kuti by the way ngasataura because hana kundiudza kuti ndizotaura. Admai hazvichitoti apinde nhasi. Nhasi hazviite, maybe tomorrow. Maybe tomorrow. Guys, I'm going. Good night. Hapana apinda kuzozondiudzawo nyaya dzimba dzine masaramusi dzaakamboonawo kana kuti imba inosara iri dongo. Saka ndoenda zvangu. Good night. Katleko handizivi kuti ari kupi.
Eric Nkosi andikamirika because like I think I'm not good at telling other people's stories that saka ndinowanzoda kuti kakakaka 2 minutes ndapedza because kana isiri yangu I think ndozonyepa handizodi manje kuti zvizodero asi kana dziri dzangu dai yanga iri yangu dai zvizvi titori pakati dai ngeri yangu dai titori pakati titori pakati tichitonginga tichienda nyaya isiri yangu handigoni kiki zviri sei ndeifishema zviri sei kuri bho kuri sei ikoko kuri bho singaita vanhu asida kuzotudza nyaya but regai ndikudzwa yandakanzwawo taura hako shamwari nhai I think idzi like I said kuti dzisiri dzangu dzinenge dzanenge ndakambozwa I'm not good at telling them manje regai ndingozvispice up mbijana neyandakanzwa iyo ndakainzwa hangu paredhiyo last week hanizotaura hangu pashowe paitaurwa but kana vanhu vakainzwa vakangoinzwawo but ingori a bit different vamwe mai vanga vauya vane problem yavo vachicomplaina kuti vakaisa muloja mumba after vaisa muloja mumba muloja uyu ivo akati havasati vambomuona akangotsvagwa nevana ndobva atonzi room ririko ivo vari somewhere ndobva munhu atopiwa room akatomuvha in akatobhadhira half payment so hanzi 1 month down the line hanzi munhu anga muvha in anga ari musoja saka hanzi akazvisungirira ari kubasa munhu uyu saka hanzi azvisungirira ari kubasa ndobva ashayika saka manje paakashayika vakazoita zvekuzodzwa nemaneiba kuti munomboziva kuti munhu akamuvha in pamba penyu akatosungirira akatoshayika so vanzwa kudaro ndobva hanzi vakazokontaktwa here nebrother yemunhu iyeye and then havakakomunicata kuti pane zvinhu zvake zviri mumumba zvaakamuvha in mozoya muchitora chichichi but then manje hanzi vanhu vachona pavakauya kutotora vakauya vakatora hembe dzake chete hanzi hembe dzekupfeka nehembe dzekubasa chete hanzi bva vatoenda vanhu vaya vaenda vamirira kuti vanhu vaya vazotora property yemunhu hanzi kana vanhu kubatika saka hanzi problem yanga yakuitika manje hanzi munhu yanga akumuka but achimukira pamba pailoja imagine saka hanzi vaingonzwa kana mafootstep vanongonzwa mafootsteps mucorridor munhu achifamba achitoti dha hanzi otosvika kana padho rake otopinda hanzi kana kuti manheru azoti makadzima light yazokuti unongoziva kana dzimba dzemulocation dziya dzinenge dzisina ceiling hanzi vanotoona light inongoti chiedza vari muroom mavo kandi kana kutonzwa kana kurongedza muroom imomo hanzi munhu anenge achitanga ari kurongedza ari kupeka ari kudii but masikati hazviitiki zvinongoitika manheru saka mai vanga vatofona vachitori neproblem vatotiza kumba kwavo vachinzi ndikaisa maloja mumba vanongotiza vatotiza musha nevana vavo vese saka imba iyoyo ingoripo yakadaro vakatomirira kubatsira vachiti vamirira kuti vanhu vave vazotora zvinhu zvavo so ndo panoperera nyaya yacho yo ndiziveni ingama 1 imagine kusukirwa nemuloja unoona manje kauti watozvionawo kazvandi kutaura kuti kana nenyaya yemwe munhu inonetsa kunyatsa kuti dyo uchinda mberi ndakatotarisa maminitsi waiti gagagaga in 3 minutes wazviona inonetsa because unoitsemura sei unongotaurawo zvauri kuziva zvokukuzwa I think haya ndichatogara ndichatsvaga chinhu inini pandichanyora matopic akawanda because ndabatwa nehope sandanyatso topic ndandine akawanda saka ese adisappear matopic angu pandabatwa nehope but iribo waita basa shamwari watondiudzawo nyaya ndasingazivi alright iribo ndidonhedzako waita hako rega nditofunga ndikatodikona kukataika ndotanga imwe story time yeuyu yekunoku yemastudents ekunoku madhirama anoitika kunoku thanks sharp bye totanga zvangu mastory times emastudents anomboitika kuno madhirama chaivo asi nokunokubika akanake noti stori dzevanhu dzonetsa unoziva kuti unenge wakupererwa kutaura zvenhema ona plus inenge isina kadhati ona ukamboona kuti ndichitaura nyaya yangu ndinenge ndiri even hapana nevhudzi rese riri mukati menyaya ende ndinoda kuzwa kuti apa ndikazodei nyaya inoflowa but dzisiri dzangu dzisiri dzangu dzonetsa kuekera idzi yes, Mimi is here. Mimi zviri sei?
Ndiri right Sheruri sei? Kuri bho kuri seiko? Hai kuri right Shero. Yeah. Taura it. Inini ndoda inini chakudzai nyaya yanga ichiitika kuBulawayo but yanga isingaitiki kuZimba, yanga ichiitika murodhi. Kwanga kune road yanga ichibva kutauni ichienda kunumber 6 kupela ndava. Road yanga ichimira vasikana again Pautoziwa? ndasingatsanzwe saka ndaisa maearphones kwakune road yakaita sei? Road iri kubva kulokuzeni kuBulawayo City Center ichienda kupela ndava. Road yanga ichimira vasikana vai vanomira kumarodhi vechiita basa ravo. Kune musikana ainzi Evelyn akafasi. Akatorwa nemunhu akamuuraya. Amuuraya paipai musikana akabikwa kupi? Kunumber 6. Abikwa kunumber 6 anga achiita kudai so. Manheru achaenda kukamira kurodhi echikumbira lift. Ungamupinza transport anokuudza kuti ndoda kuti ufambe so. Ungasvika kumakuva paipai anongonyangarika. Iwe unenge uri busy uchitaura kuti ndiri kutaura nemunhu unoona pasina munhu motikari. Vanhu vakazopedzisira vechiramba kutakura vakadzi usiku. Ndiyo nyaya yangu yandauya nayo. Yo. Wow. Thank you. That was 1 minute. All right, Shero, bye. Bye. Guys, what am I going to get? Now would you just want to guys? And yes, I have to do it. Inonetsa kuti unyaso kuitsanangura because unotaka samari zvobva zvapera. Anozviziika zvikana. Blah. If your story is not yours, it's not yours. You cannot steal story yako. That was the shortest story ever. Very kaka. So Amaya, I cannot see your face. Amaya, ndautanga ndaona kuti face yako yakaita sei. Handisi kuzoedha Amaya boss ndautanga ndaona face. All right, bo. Right. Ndazoona. Amaya is cute. Muda kundirovesa madhure. Nyaya yangu inorovesa ndosaka ndiri kuwandisa chiso. Nyaya yangu inorovesa nokuti ndosaka ndiri kuwandisa chiso. Nyaya yangu inorovesa. Ita blank. Ndiche blank seiko. Ita foni kure. Kudenga kudai. Amaya, buda. Aiwa ndoita sei? Ita exit ka udzoke nerimwe. Ita exit udzoke nerimwe wakanyanya rimwe zita futi uri murima. Iwe ndoda kuona. Akadzoke. Nawe mimi andinakidza gezi. Kutoteta minute nenyaya yake kana kutoteta seconds. Seconds gezi. Because chisiri chako zechirigiri chacho chipoko chacho chichifamba. Ungotanangura sei? Aitananguriki. Uri kutaura wakawo. Ndazoseka nhasi. Nyaya yako isiri yako. Handiti kureva nhema. Unosapa kuperehwa. Unotoperehwa chete. Ndakamirira kuti uyu adzoke futi. Ndiwo ndakamirira kuti adzoke. I think anogona kuita last call akatopotita. Nyaya dzisiri dzako munhu dzonetsa. Dzonetsa. Ende story yacho ndio yandisekesa zvangu. Rega ndise futi link for this ndikini angauya apapa. Kana asipo right so ndimuyekere. Right. Hello. Then ndongotaura nyaya dzezvipoko ndaguta nyaya dzezvipoko ndinovhumuka saka ndatirega ndiuye neinosetsa
ndaona kuti topic free for all iripo. saka Yes. ndine shamwari ini ndofarira zvokuita mavoisi avanhu stereokuimitate handosaka ndichikufarira zvisingamboiti nekuti ndakatombonzwa vanhu vanenge vachitaura matauriro aunoita exactly saka anyway ndofunga ndo zvinoita ana manjenjenje tinoacta saka ndine shamwari yangu kunhingiriki toti kuma+4 uku shamwari yangu zvaraite zvinezvi patime yanga asina mapepa ndokubva anhingirikira ati izvoni ndandichishandira vamwe baba saka baba ava ndokubva varega kundibhadhara baba vekumusha havana kundibhadhara nhingiriki saka shuwa ndatambura nekunhangirikira nokuti ndotora sei mari yangu ndikati inini ndinogona mavoisi ndichaenda semunhu asiri wekuzimbabwe ndonovhundutsira zviya zvemunollywood zviya zvemanigerian movie zviya ndichipenga somukadzi wekunigeria tonoreva mari yako patasvika but ndikazvifunga ndinofila bed anyway because vaiva nemukadzi anga changosununguka. It was around nearly Christmas time. Saka uyanga achitodawo kutoitawo zveChristmas zvakanaka. Of which baba vanotonzi vanga vatoba futi mari yecompany vakatsotsa partner wavo vakareka kubhadhara vashandi vakatiza. Saka ndokubva nhingiriki tasvika pamba paipai. Saka zvinotonzi anotozikanwa akatombotsvagirwa maJamaican majama ndo anoshandiswa nevanhu kuma+44 kurova vanhu handiziti chirudzii ndobva saka ndofunga anenge vatozvijaira zvokuti kana vanhu vauya vachitsvaga mari dzavo vanohwanda nemhuri meno saka vakationa tichisvika ndobva vaenda upstairs nemhuri yavo zvino because mukadzi anga achangobatsirwa anga nenewborn ndobva kamwana kapakati ndobva vaona kuti hazvisi kuita ndobva vadzika pasi muri yose ndobva yadzika zvisina maitiro ndobva vadzika saka inini ndakasvika ndichizviti ndinonzi chichi meno kushandisa vana chioma ndivanonzi vana chioma manigerian saka vanomshotinana kuti chichi saka ndobva ndasvika ndichinyepedzera kuti zita rangu ndonzi chichi ndinochengetera shamwari yangu vana saka anga achifanira kundibhadhara zvino ari kuti haana mari yokundibhadhara nekuti baba vane mari yake saka ndongokuaktira zvishoma ndosaka ndadzima nhingi ndobva ndangosvika ndikati Mr. Man, I've come for my money. Why are you not paying this woman her money? I've been looking for after her children since, and you have not paid her anything. What kind of a man are you? What kind of? I want my money. I'm going to, and then I said to my wife, Madam, sorry. In our Nigeria, men don't owe women. Men don't owe women. So please, Mr. Man, please if you are owing this lady, pay her now because I want my money for Christmas. I want to chop my gusu. Sharp. Quickly. Most of the kanyara, don't na mrume mkura achihuta. Achihuta. Ndikati nini? Shikanzi. Actually, you understand. Leave story. Just take out a paper. When are you able to pay? Pavanyora pasi kuti in 1 month chi. Pavanyorera na pasi. Pandakaona vonyorera na pasi. Ndikati kune shamwari yangu. You ndakatasa sori shamwari yangu manje. Akanga anditarisa nemwe way yekuti ndiwe munhu wandauya naye because anga sitambondiona ndichiperforma saka ndanatomuvhundutsa naye saka ndobva ati ndobva ndati I will go and wait for you outside. If I don't see my money in the next 3 months, I'll give you maximum 3 months. If I don't see my money this time, I will not be knocking on your door. I'll be coming with my whole village. Pandabuda shangu. Saka ndabuda panze paipai nganomirira shamwari yangu akanyorana pasi vakataurirana vapedza ndokubva nhingiriki
vapedza kutaurirana. Fast forward nhingiriki ndakokwa kumuchato wemunin'ina wangu, ndingazive mama cousins ari muno, ndakokwawo kumuchato zvangu ndiniuyo ndaenda kumuchato panukwe bestman ndibaba vaya ini kutorova serious kasesikatovazivi. Ndakakokwa kumuchato ndobva ndaona bestman ngiriki mumwewo cousin yangu yanga ichitata. Wanukwe bestman ndiani? Ndibaba vaya vechikwereti vaya. Ndakarova serious kuita sendisina mbobvera ndakavaona, ndakanzwa vachitaura zvakataurwa zita ravo, ndobva ndangorova serious sendisingatovazivi kana kutoti banini matova banini mese akutorova serious kana kutombodii. Ende saka sometimes mind yangu inomboti ndotaura nini yangu ndoriga, asi ndakazvisiya but ndikangoifungawo nyaya iyoyo kuti shuwa ndaigara ndichimborova nehana kuti asina ndambofarisa zvakadini, ndinenge ndicharohwa pazere vanhu. Tambobuda muzvipoko ndamboti mboseka. Mari yakadzoka, yakauya yakakwana. Yakauya yakakwana. Zvokuti kana vanoda kuactirwa maplus 44 tinoronda zvikwereti and hatirovi munhu tongoshandisa, but it just makes you think kuti munhu wakangotya kuti ndivamwe mai verumwe rudzi, nokuti vakadzi vaya vanopopota vaya vakadzi kunigeria vanopopota. Handizivi saka ndinambofungidzira kuti vana baba vekwedu vangavhunduka, asi handambovatuka. Ndakamboita zvezvekungoti ndoda mari yangu, tiri kutambura, tiri madzimai, ndikatiwo sori kuna mai vacho, asi ndikangosiya zvangonaka ndozvoga. At least maita basa nhasi ndachipesa yada ndakambotanga hangu nezuro zvapera izvi, mangwana ndiri kubva ndadzoka nditi masori kwangu dzekuti aziva dzondinetsa dzotonetsa kakutaura dzekutaura dzevanhu dzonetsa. Ndira ndiedefti imwe ndeyamother in law, ndeyavamwene ishort, ndeyavamwene ex mother in law. Ex mother in law vaiva netsika yekuti kana foni yapinda ndiri kubedroom vanosumudza vachidaira. Saka ndobva ndataura, saka taitiva nayo nechikodi language changu chandaitaura, vaisumudza foni vachidaira. Vamwene vangu vaisumudza foni vachidaira vachiteerera. Landline, mazuva elandline. Saka landline ikarira ikadaira mubedroom, iwe wadaira mudining. Okay. dakuswapa nigrini mira dakuswapa dakusa kudhata chaiko because iri kubreaka singaiti, saka ndikufunga kuti okay. Hello, makundinzwa? Yes. Hello, makundinzwa? Ndanga ndichitini, it's a short one, chaita short samimi, but mother in law vaiva netsika yekuti kana foni karira landline, ini ndikadaira ndiri kubedroom kana kuti handiti nguva dzekumanheru paya mangwana vosara vachiona havo TV kana vachida, ndodaira foni mubedroom, ivo ndonzwa foni ichinzi kocho. Ndobva ndaiva nechimwe chilanguage, chikodi language changu chandaitaura nekazini yangu chingoisa mabhibi chichitaura. Saka ndobva ndati iwe mumzi vari kuteerera nyaya iwewe, saka iwe chiramba uchitaura nyaya yako, handiti indichaisa foni yangu pasi. Saka ndiri kutaura ndichisa mabhibi, havasi kunzwa ndiri kuti kudii. Ndaisa foni yangu ndikati ramba uchitaura iwewe nyaya yako yaunga uchindiudza. Ndobva ndaisa foni pasi, ndokubva ndanyatsonyawaira, bvurei dhoo nyohwa ere, ndikaona madhasi dzakabata foni. Ndobva ndangoti ndobva vabva
ndakanda foni pasi ndobva ndangodzokera zvangu handangotaura chinhu ndakangokosora ndikadzokera unosvoda zvikanzi ai ndakazonzwa voudza chii voudza mwana wavo kuti hanzi ndakazonzwa mwana wavo ndiudza kuti wanzonga uchinyeya mai nechimwe chirudzi ndikati ndichinanyeya ndichitaura nani ndachidaka kuti ibude zvakanaka nyaya yekuti ndandichitaura nani vazvinzwa sei tikati ina handitozvizivi zvamuri kutaura izvo alright manjenjenje good night bye good night maitobaaabhotiranyira uraitika one ndanatidzo wene gohwena ndionekwa kuzotaura zvimwe apa inonzwika kafoni kana ichiekera ikasendizwa nemwe munhu. Hey, I think, yeah, that's pretty much it for today, guys. Ndofana kumbogara pasi ndonyora matopic angu ndisazonetsekana nekuda kuzotaura dzimwe dzandakambonzwa ndakambohwa ka ndonetsa kunyatsa kutaura zvakati dyo hazinyatsi kuda zvakanaka kana ndakunonyora pasi ndichanonyora pasi asi kola kupedza wandinakidza zvangu ene uyu aita nyaya ye 1 minute story ndinakidza zvangu. So guys, that's pretty much it for today. Mangwana cousin manje anenge adzoka mangwana so I don't know kuti ndichaita live here or not. Lincoln, yes. Basically, I think I have to because ndofana kupesa pane chinhu ndinofana kupesa before ndarara ndinofana kugadzira show yeuyu zveparty yauyu guys kana pakane most complicated thing ndakambotidaitaka ndichanzwira zvenyu pakugadzirira ndichasekerera zvenyu uyu kumbi anenge I think kumbi is class ndakutozvizvinotisa right now kumbi kuti ane kauclassiness kaanako so so because anditambudza ndikutotadza kuvata everyday ane kauclassiness and uniqueness kaanako kokuti unongoda kustriva kuti ukamite up but kanenge kachiramba so yeah ndakuda kutomboenda ndinotanga kuvundikira bhosi handizopedzi ndasarwa nemangwana ka mangwana kazi akauya ndotanga kugadzirira saka pane nyaya guys regai ndikasire kuti ndizorore ndipese chimwe chacho nechi chandiri kugadzira ndikurukiswa zvikukwa ndichakuudzai zvangu nhamo yandakaona kanda kuzotaura usazondichekera allow me to vent my frustration yepreparation aiwa kana kumbi chandiona zvako kumbi chandiona good night guys kumbi klasi ndakatozozvinotiseini kuti kupane kauklasi kaanako so kumunyeka ngomunyaya kumbi ane kauklasi and sense of touch kaunique kaanako kanonetsa kuti meet up ona manje uvudza timu yacho yekuti unoshaya kuzwa kuti what kind of theme is this ona manje ndichanzwira zvonipaikera saka ndiendekera ndakutoenda izvozvi nditoekera kuti ane 3 nhema dzangu ndakatanga Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday izvozvi ndapa Friday pafriday pacho ndikuita ngechi kunge pafriday pacho ni hapana zvandandaita zvisvinyu chinhu chacho chikuramba kupera saka guys good night ndakumbonogadzira muchazozviona bye guys bye see you kune munhu wada kuya kusepate kusaturday see you Sunday so guys good night ndakuenda good night.